Zuta mchengetwa nemukadzi here kana mukai amuziva uyu mukomana murefu uyu isu akatanga kuimba tichiri kupuraimari ndisaenda tombocerebrity asi kana chinobatika chaicho hana anongochengetwa nemukadzi kwete peter takapedza naye variko varume vanochengetwa nemukadzi iye mukomana uyu murefu uyu uyuyuyu anoita kunge ane mwoyo wakanaka iyeyuyu ndiyo munhu watinofungidzira kuti muzimbabwe mukomana murefu uyu ka uyu rega ndimbomusiya nekuti akabva kufirwa manjemanjeni hama yake dhuze achinichi achine stress ndikandimbomusiya zvangu asi hamenu zvaangoriso unyepedzera kunge ane mari asi iye asina mari mamusiya anongozviti nhingi neighborhood watch neighborhood watch pazita rake pane neighborhood watch ukangoda kungobatanidza mukangobvisa kaneighbor mungotsvagawo kahati pane neighborhood watch uyu neighborhood watch feki ndo wanhu wefeki iwouti unoti tochengetwa nemukadzi kana kuti mukadzi wacho achiripo kana kuti tozoenda pane uyu wemuporodiko idisaster idisaster uyu wekungopinza master kg musonge yake totofunga kuti munhu wasimuka apa hapana uyu kaanodanana nemusikana uyu anobira vanhu mumaringi vanhuka naimi I am going to delete my Facebook account it's because of you kuri kutonzi kana achikwira kana achikwira nehanzi uyu anotogarwa nemweyo wamaringi vanhu wakafa anoba zvisingaite isindaita itoti ndiri mbavhake asi andapinda pagiredhi rekubirawa zvitona aika anotokwacha murai musikana iyeyuyu wouyu asina mboro nekuti vaimbi vatiinawo muzimbabwe kuvazhinji havana mboro kutobvira kuna xq chaiko ukabatita xq xq ukamuona miromo chete anodya beche kutodai kuti xq xq umwe munoziya xq ya miromo chete kungorembera miromo kabaibai asi mukatomu rufusi hamuna chinhu wodzoka pachesbot wodzoka pachesbot wodzoka pachesbot oyapa nox saka wakati mapisi iwawai mapisi echesbot ukati iri pisi iri woti pisi inonzi xq woti pisi inonzi nox womuvha pachesi womuvha pachesi havana mboro mboro paribe havana mboro asi vane chi vane miromo saka kwavanozoenda wodzoka pachesibhoti wodzoka pachesibhoti vanodya mapechi emburo tomuvha nayo radha tomuvha nayo radha toenda pana mukuru mukuru wanayo mboro ti munoziva vatoti mukuru mukuru weentertainment munoziya ka mukuru wanayo mboro nyorai mazita murofunga kuti mukuru weentertainment music ndiyano kwete wingidi wingidi hatimutaure wingidi hazi wingidi munhu arequiet saka nerunyararo rwake tona tamubvisa wingidi hatimutaura nekuti munhu asingadenhani nevanhu wingidi akachena mukuru aiwa kune machesi nofarira machesi nogaini kusedzwa kumachesi atimutaure aiwa sitana ndomufarira sitana akadaiginoswa machimachi sitana ari pamapiritsi sitana ngaambozorora saijuko ya vataura vanoziva mukuru japrace uyu ane experience yekukwira zvichembera muchaziva paabuda naenereta roshwaya paya paakazoti achinonu zvinokwira vana misredi naruvheneko ndaisimbotaura mumwoyo pakati asi handichamutaure nekuti uyu rega ndimubvisa waisikwira sisi wemunhu uyu ndasaura wangu handichamutauri nekuti ndaisimbomutaura mumwe waimbovapo uyu but nenyaya yekuti ndaakuwirirana nasisi vake zvimwe zvinotoita zvichitipfuura handiti ega inonzi don't burn bridges saka ndaisimbomutaura stereki uyu asi nenyaya yekuti ndowirirana nasisi wake vanovachiremba saka nenyaya yekuti sisi vake vanondibatsira kubvisa uyu ndomisa apa
ugarabana. Saka mkuru tomuva pa chessboard uyo mkuru akatangira pasi jembereni rieta. Ndozvinoitika muZimbabwe izvo. Mukuru amva aita lucky, amva anokwira misread. Amva adzoka pa chessboard amva anokwira kunani naruvenoko. Parinyarwa. Mukuru amva abva. Mukuru amva anorepa. Akarepa pana. Akarepa gonyeti. Uyu gonyeti aitambira uyu. Mukuru akarepa. Kurepa chaiko mukuru akarepa. Asi iri rarepwa iri. Iri rarepwa iri. Ndodinga. Tsve kuti uende kunoripota. Dinga rakambva radi. Rakambva radhizwa. Enda akadhizwa nezvekunyepa kunzi ndichauya ndichikuimbira kwaalbum launch. Mukuru havana kuya. Amva angonyepirwa nekuiswa pamaposta japrizi anenge aripo, japrizi anenge aripo, japrizi anenge aripo. Mukuru ka. Mukuru anenge aripo, mukuru anenge aripo. Havana kushwa. Nyaya dzakambva dzabviswa kumapepa. Nekuti uyu kunyita anga aita lucky. Rekuda kutomirirwa nemaorganization evakadzi muZimbabwe. Mukuru vachida kutodziswa. Muchaziya Chimbeto. Chimbeto wekufa Simon Chopa. Akatombopinda mujeri nerepika. Vaimbi vazhinji zvavo vane. Ndiani ari kutendera mbau? Naiwe Chaminuka chiko iwe. Uri hama yamukuru. Garakasi Chaminuka. Akatombopinda mujeri. Saka mukuru uyu akambva abuda bobo. Mukuru amva arusha. Amva arusha. Misread. Mukuru amva arusha. Amva arusha. Munozobata miti. Mukuru amva arusha. Rufeneko. Ndo pakambva paita mukuru amva apinda pana. Ndimurikuona. Makuwa ndirikudzai nekuda kundikubatisa zvinoitika mumaserebhiti. Mukuru akambva anouraya. Ani? Akambva anouraya bodyguard. Ya bodyguard uya akangofa achibva kumasvingo iyo akaurayiwa namukuru achichekereswa mavhidhiyo adzamutsana asati abuda baya iyo yadzamutsana iya uya anonzi Shinzo ndiye akabirwa song yadzamuningika dzamutsana Shinzo panenyaya yekuti rakangopusa rinongokuma uri nebhosi unozava rimao nebhesi bhesi risina kana charinobatsira ane bhesi Shinzo. Asi kuti hamiriro kumiriro kuti wandibira songo yekuti rinokodzowo zvemagamaka ndakaenda uku hakana basa hapana kana chinhu mukuru akatogona vakaovhateka nekuti hapana zviripo saka songo idzamutsana kuti itozosimuka pakadeurwa ropa bodyguard andichinje kasaiti nyaya dzacho dzinozoda kuti ndimbopona ndichinja ndigara nerimwe gari uyu bodyguard aurayiwawo mukuru wamva wapisa stereki nana dzamutsana wamva dzamutsana dzamutsana ichipisa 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 tapedza mukuru hamene zvakangozoitikawo mukuru vanhu vakatanga kuzoziva magame amukuru vanhu vaakungopota chichi because nemaprodusa amukuru akatombotiza basa iye mukuru havagoni kushanda nevanhu nekuti chikoro hatina papedza mukuru wapedza mukuru ndokungowazoona usho zviri kunzi mukuru sekunzwa kwangu mukuru vanenge vari kunzi ndo vakapisira uyu neparafini uyu akatsva neparafini mamuziya musikana uyu akatsva neparafini uyuyu asi ipapo handisi kuda kuvapinza nekuti uyu wokutsva neparafini aitamba nevakuru vakasiyana siyana aitamba nemukuru wependi otamba nemukuru wemagitare otamba nemukuru wemarambogini aka ikakaka taimuudza mwana kuda kutamba nevakuru nekuti kare museko sendraini ka vakuru wemagitare vakuru wependi nevakuru wemarambogini aka karipi tingoripo zvedu isinenge takangookera tiriwo nemakuhwa kaisu ende hatitombomiri kutaura makuhwa ende hatimiswe ushu yei mudakurumana mudakurumana mbabangu imimi idiot handepasi stupid.